As we observe, tichiona kuti aiwa regional leaders vari kupinda munyika yeZimbabwe kubvira muzuva ramari mwezuro. Taona mapresidents achiuya for this upcoming Sabc summit. Tabva taona kuti the ruling party yabva yatanga kutya, the ruling party yabva yatanga kugwagwadza. Pane chiitiko chinoitika kukuwadzana chataona kuti aiwa vakomana ava zvechokwadi vanyatsi kusaka nereality. Nyange championship vachiwana haana ichange ichingobika manhanga. Saka mina masvika buda nyongwa muzara nadzo ndobva subscribe like kuti on the bell icon. Tipinda pana pamzimu Aimon Gomchinzi. Military trucks in kuwadzana at 3 p.m. today 15 August 2024. Muzora nezuro kuma around 3 p.m. wakaonekwa all these haulage at military trucks panapa nematengas amuri kuona mapictures ayo achifamba mukuwadzana ari kufamba mumadust roads. So zvamunongoziva zvinonzi nyika yeZimbabwe aiwa ine well finished roads dzakagadzirwa but aiwa itopige mumuse but muri kuona kuti zviri kufamba mumadust roads. Panobva kutaura masviko ekuti aiwa these guys zvinonyatsoratidza kuti vari kutya, these guys vari kunyatsa kusuppressa macitizens emunyika yeZimbabwe, vari kunyatsa kuavoida kuti hapana kana munhu anomboti ufu, hapana kana munhu anombono austa kana kudemonstrata muroad kuti akwanise kunyadzisa mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Panapa tinyatsa kuona kuti vakomana ava vari kukoshesa this event noda kuti ndoi ichavaisa kana ichavaramba ichivachengeta mupower, but vanhu opposition zvavo vanonyatsa kuziva kuti hapana kwazvinosvika zvazvo. Chinotodzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pekudeployiwa kunoitwa all these military trucks kukuwadzana. Pindai comment section medu musana subscribe or like and turn on the bell icon.